Nasa ngisusisa kusiruka ngisidaona na tetasi yako. Ndatokusiya padeni nasa. Kuti twangu ni basa ngabana kana basa plus you want to rope cheche. Aiwa hayi. Nizachitara kuchechi nasa zvazo yansusisa kusiru. Ingoni kwa kuchikomborere ngwana. Aiwa mukono ukomborere wewe kuti ni. Ausadaro. Chimondutsi kwarise mfeso. Mfezi inini. Sha zvemafesi ndakatungoti because vanenge mimi so vari right vasina kana any disability vanonetsa. Chingo break ati yangu sha. Wani saizvo zvika kana ndakuita mfesi ndikutongoita any disability ndiye anotoenderana nini because ava vakangokwana zvese avaka mawani sha. Ndinoitwa ndakaitwa last time yongomitiso mara tongosiwa nimwana wachona mawani kana iyo sada ndotokuudza komitiso bali papa ndopa praise Ngachungoteka advantage kana acho. Vanhu advantage mamacha asode. Ndakatoa nachiro akaremara ndototi maite nyuwari ndiye wangu chaichaini. Wangu ini ndakuende. Alright, so wait go bet. Ya iribo. Usare boyo. Kono inde. Uyatinzo. Kuenda munhu. Usuko noti panapa ndiri kusuka ndiro. Mabuda chechi nguvai. Kuma 12. Ezvira tudai. Do muchingofamba muzhira chete. Akutoita zvivakomana. Uri mwana werudziko iwe. Saka ndakakumakirira ndichakudzinga pano. Ita uye usuke mandiro panapa. Unosvadza unoita kunge wakatemerwa nyora dzevarume shuwa. Chine iwe? Ita famba tatienda unochinja udzoke usuke ndiro idzi. Ezvimba makangodaro kubva kuseni. Handizvidini. Handitombozvidi hangu, handitombozvidi. Ita fast Tony. So judges. That we did take Kuni babaras. Anazoroti tawo kareka kulojeka. Itawo metawo. Ndakazvinzwa kana pamba panogara ndopaziva. Mukomana yakati alakiri kuona basa. Enda kugara yega achibhadhara rent kuzvitengera hembe, chikafu zvese. Kana nevabereki vacho ari kuvatengera chikafu. Ndumazirana vasike wewe. Isemu age nevakomana vedu. Akangwara. Akaita lakiri kuona basa. Kuti ndachifungoti vakomana kamukataura navo kuti vachende kunoloji. Kutaura nanarasi kuti vaende kunoloji. Dai mairasi. Anoti azvite. Nokuti vakomana havasati vakushanda ka. Ndauya Saka ungochinja zvanga zvakanamira here kana kuti naiwe nguva irefu yawapinda muchi. taiti yangu inge ichinetsere because ndakakwara. Hai watibvirepo ndiwoga watanga kuwara. Iitire zvokuti usuke mapuretse apa. Ita suka kuda kwangu here. Saka kuda kwangu. Kuda kwangu here. Sorry alright ndokumbira kutambidzwa bhaketi. Iwe ka toraga nini ndigokutorera bhaketi wago chiko. Moshoto atitora bhaketi ko. Ndinaka kuvadza here. Aiye. Ita zvokukasira. Tichirege kutsawa. Nei vedwe. Karapa tiwane usuke ndiroko. Gara. Chitapa munonisira kuti chikafu. Chikafu che unoda kudya. Ndakudza kuti chikafu chako chanana kusira. Changa chiri chekuseni. Izvi kwavira uko. Kwavira. Ani ndiwononoka kuchita zvevarume muzhira mundozotongo uchitei. Gara usuke ndiroko. Ndichidzoka uchiri wakamira.
ndichidzoka ipapo dawana ndiro idzi dzasukwa idzi. Ukutaura nanarasi kuti vaende kunoroja. Azvi, naiye mairasi. Amunoti hazviiti here? Nokuti vakomana havasati vakushanda kavo. Uyu Tau akaenda kunoroja nekuti akaona basa. Saka ava kuti vaende kunoroja hazviiti. Tisi futi tinozongobudisa mari yekuvabhadharira rent nekuvatengera chikafu vari ukoko. Saka hazvibudi. Fana wangu ndisingade kukunyepera va. Joza mawani mwangu. Chikupe. Baba kwakaoma. Mzada. Iwe. Wana graft asitombowanika saurana taseya kuti mawani. Mzada. Pakaipa baba. Sa muri yakwakusina na chinhu kana sina sawira. Todzoka so ende dai ranga rode nsinodzo. Pari blazi mutora zvinhu izvozvo. Mumze pana pakaipa. Hanziwe. Mumze mawani. Maitwi. Mumze rona mudara. Tisikupindirana. Inotsinya. Kutonge good moon one. Good moon. Auchazozvona. Ndakamutambira kwakandiita kutonge good moon. Mumzira rafiyo iyi. Azitomunzirana chikafu ndaka. Aiwa, ndanchiti vanogona kufananotsvaga zvekuita kavari tu vachigara vari tu tombobetsera zvoti timbowanoka space tritone parasi. Inzwa izvi mairasi zvamukutaura ndizvozvo. Asi kuti havasatowana basa vakomana. Saka kuti vaende kunoroja vasina kuwana basa ka. Inga ndiri ngotaura zviri pachena. Hazviiti. Asi vane problem yavari kuita here vakomana vapanapa. Aiwa, aka. Andamboti vane problem. Ndoko masirias. Iwe. Chiwo. Tenwe. Shongora kangwa. Kiko handlingiso. Plus. Asacha. Muno mangwana nhasi pafoni zvezi vuri mangu. Handlingiso ndapenyerwa. Plus munpe foni yangu. Wangu ndikungoti trofeva. Aiwa kachirema. Samna nezvakaita piko vhota katongora handiona ndamamona sha. Aiwa zvatozvimwe. Ausadaro. Plus asitomboda kuti zvemafezi mberi. Ausadaro zviro zviye. Mutokudzi. Andongozama nyangwa akazotrambo ndazama zvona. Ausadaro. Nekuti tarisaone vakomana ava kubika ndo vanotobika. Chikafu vanobika kusuka maplates mugarden umu. Vanodiridza. Hapana basa ravasingaiti. Nekuwacha vanokubatsira. Saka chanyanya kuti ubva wati hanzi ngavaende vanoroja chii? Iyo barasi ndainchingoti kanimona kuti pamba chite chimbodote yamutitu kabarasi. Tichimbodoka temutitu vana vakura ka. Zvevana vakura ndizvozvo hazvo hatirambi. Tichinge chingovakurudzira kuti vakomana tsvagai mabasa. Kutira kuti vadzidze upenyu nokuti vapadhuze nekuita vana baba. Kanimona zvazvinoita. Ini brother yangu yakatanga kugara gashuri mwana mudiki 15 years. Pakarora zvinombotinetsa izvo. 15 years dzakanyanya. Ndikuzviona hangu kumairasi kuti imi muda kuti vakomana ava vaende kunoroja vega. Asi kuti vakaenda kunoroja vega manje vanobva vatanga kufunga kuti mai vedu vakashaika, ava ndi step mother, saka pamwe tadzingwa pamba zvazodai hazvizoiti. Indingoda kuti vana vangofira comfortable vachingokuti iyochi ndiwe mai, vangokona samai. Vasambofunga kuti uri step mother kuti chii. Kana machikane problem here. Pasina hapo kwakurungoonesa nosi. Aiwa ndizvozuka. Kumumba munomboita ukanyaya muchingoonesa muchidai. Azibudi. Wana nemasina ndakakuitirawo for wadzone papa. Blaze. Ausadaro. Blaze madontsomesa man. Hamaya wangu. Asitomboda zvimafesi. Imi mutori noma haachatomboda vanhu vadaiso. Autoda vanhu vakaitonge iyi. Vakarema. Apa fair chepo che. Haachatomboda. Pane zvaatomboiti. Mutengero rimwe data. Risasati rapera wani. Raptopera. Ndaona notification ichindasarwa ne 2 gig. Unozonyanya kugogola kwayo. Ndiani? Mukomana ari kupisa Victor. Victor akapiwa mota ka. Nani? Amuzikuzviziva. Wiki nevari kugovera vanhu mota. Wochivayo? Kuisungatipewoka. Vanotiona mumabhava umu. My friends. Bablaza no tembe futhi. Nabo, express.
Ngachasangana mraundi tina. Kumona ndazopa dini pake yona. Plus. Dan chakuradzai. Bu. Chakuradzai. Icho. Bo. Zvitodaro. Plus chiu. Icho. Papa. Yapu. Kulinkisa haisi danger. Baby, agari manyo basa. Mawenda. Ndanonoka. Okay. Ko asundipa wagiri nasi. Foto yangu inozoja babe. Ne hagi chete. Anchizokere. It's fine. All right. Anyway, agari manyo. It's okay. Musari bone wana. Okay, bye. Ayo wazira titwangu tone loud. But titwangu ndosamzenda rambopinda katemba. Waziya. Wakatogona because vaikunotongodira kana mvura. Sadara. Chikudza ka. Ai, chomwe mazomutonora ntomudana nogeza. Moms. Ingwemo ndizo makajezo South Africa izvozvo. Panapa ndabika chikafu changu nechemurume wangu. Pana. Kochingwa. Ayo. Ndozvishongisa tii. Yariko. Neyo ndinotomwatizo. Yo tune mshitamba mfano wangu rafu panapa ndisipo kujara mai ndiripo ina mna zvamunoita. Ndeto yenyu vari kudzoka. Gadzoke. Mbanya. Makajaizwa wanene. Unamukomana ari kubva neoko. Unomuziya? Aiwa ndumuziya. Akandivhurira hombe. Anzi taura chii? Obva kumbira namba dzangu. Ndangomupa nchiti pamwe ndizvongotaurawo. Later muna kutondoka zvokuti ari kutoda nezvangu. Ndakabva ndaramba ndabva ndatongoziva kuti ndovakomana iye vanogona kungondiita zvandakangoitiwa zvezve. Ongosiya ndipa mwana oenda. Ndabva ndatoramba zvifungiso futi. Izvozvo zvinozvifungiso futi. Wow, mawani. But andikutona ipapa vakutoyeka achatopfura nepanhafumira wangu. Sadara. Ndinokudza. Apanonga rutoene kumovhishwa. Ayongoita planisa best. Best kwakandro. Apedzerani. Aiwa apedzerani. Ndandisitomboda ini hazveruru. Chingopedzerani yatosvika sha. Apana ndongoizira zvangu. Ndidzokorodzwe. Unoramba uchingondifonera unongochifonerechi. Anditombozvide zvekufanira plus tete vangu havazvifariri. Vanga kutofunga kuti pamwe mhene zvandikuita ndikuita zvevarume. Ivo vanotobhitiwa chingoregedza fona kwacho kana mameseji chingosiya ungondimhoreso paunondona nchidarika mbodo. Ndisavira makangonyarara ipapapa. Aungodondita zizi. Wito action. Panomupedzerana handinawo dzenyu. Ndendiripo nditombodi zvivanhu vakadai so. Papa ndechipedzerana. Nikisavira. Hey. Ndep. How are you? Chomurisei. Ungagona savira mboyozondiwana. Ndandatosavira. Yeso yokonditsoma auya futi. Oh, that guy. Hey. From my wood. Idzi dzangoramba dzakangonyarara. Kumudonditose. Usadaro. Ndopasa remasawire rorosha. Risire fight ndiro. Ngwereseni. Kundona sawira rakachenjera. Sara ngonyarara. Zvako kana ndiyo. Pretty useless. Daya. What kind of a best are you? Amana. What's your choosing manats? Kwa ndozvaira panapa zvontsoma. I saw nyarara. Ini is this or is it? Boy. Naksuwa. Tete wakundisira message. Hanziko futhi. Uzochiya ubike sana. Tete yakwanoneze. Tete wako uchazotibikisa manje. Hana ndozosvike panapa. Yo, tete wangu. Mtumba trusting. Sio zvanokuita sezvo. Hapana kutsoma. Nothing much. Next one, mumba.
asagona kusavira ndandotokusuwa. So ananza Indipesha. better. Ndiyo niye ndingori naye twende chichitese anoimba kupraise futi ndosaka ndakanyatsa. Akapusa sister like. Sadaro best wangu niki. Anongwara kuchinja anenge achitowa madhansi kana anenge achitamba manje. So that crazy mommy. Ndakadzidza the scriptures ndikaverenga bible kudenga iparadise but inotondura impression nditori pajecha ninombo ita traumatized me.